Yeah, good, good. Good, good. Yes can baby. Urikuita seiko shamwari. Wadzoka ka getu rikutapirira ndakakudzwa kuti ukarera geto hauzodo kurisiya mfana wangu. Handikuona zvakuitika wangoswera uri kuno. Naiwe jiga. Asi uri muronda simba. Asi ndakutorambezwa kufamba kani. Munhu anofamba paanoda shamu. Inini kuno kune chitomboya uzongo refresh hangu. Eh ku refresh chiko baby. Unondide unongoda ngonyepera taura chokwadi. Haundide baby. Unondi love you say. Taura tinzwe. Ndizo tunonyara. Asi jike yo unonyaso penga yo. Wo. Tishipewo kani. Ndewewe yo. Komure business nayo. Atete. Muko bano tukutengese huku. Wanga achienda ako. Yes. Danga auya kuti atenge huku saka ndangoti. Hapachina huku. Kana mai mutemura atidza kuseri kwakanaka. Ai tete imika. Eh. Ndingaratidza chana chitoko chakadai ndochiratidza kuti imika. Imika. Ndikumutaura kuti pano pane huku. Akati ndinofara ndikude makatsi ndikati ma drumstick pano hatina. Ndozvo zvandataura. Saka iri drumstick ndaona makudaizve. Murude. Ndafambira nyaye mwana ndiye ndafambira yemusikana uyu. Murume akanetsa nekufora. Saka imi makupinda panyama yahuku. Venyu vana hamuna. Muda kurodza wangu wenyu. Makaendesa mwana wangu ndikati pana shinga idze kwamuri kuendesa. Hakuna chiro chamaendesa kuchii. Tete. I'm not sure if you're going to be able to do it. Bracket, that's what I'm saying. I'm not sure what I'm saying.